Mari dzangu dzerwendo vese ndinokukwazisai muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene ndichitoona madha wedu vafundisi vanenge varipo muparidzi wedu ndipasta maramba nhasi vanenge vaona vapinda munozongonditiwo hameni mapinda here pasta maramba. Ndiri pano. Maiwe maita henyu ndinokugamuchirai muzita rababa neremwanakomana ndakamirira vamwe vedu nemaoko edu anodziya ndichikufarirai neshoko pasta mwana wangu hai ni mese muri vana wangu tinokutendai nekubvuma kutumwa e, waparidzi wedu vatungamiriri vaimbi vanamati saka Hatisi kuziva kuti maamasina kusarudza rwiyo here kana kuti mawaimba mother muripo here apo. Mama wepo paapachiimbwa Pastor Maramba. Ndandiri pano here? Ah, mazvita here? Ah, sorry ndandichi apa ndini ndandarasika. Saka tatoimbirwa. Maita. Hallelujah. Amen. Tinotenda nekuakanaka mwana mazvita. Pastor Maramba. Ndisati ndakupai nguva tokumbira wadikani kuti muise pamamiti kana maakuda kutaura moita unmute. Pamwe ini ndinozotiwo hameni ndikazwa pati tiri mbuya. Amen. Kwira henyu pachikomo mutipe shoko Pastor mazvita. Amen, amen, amen. Ndinokukwazisai mose muzita raJesu ende ndazofara manzwi andanzwa mavoices andandisati ndaonzwa for a long time mai Chidhakwa gogo Mahlatini nevandiimbira oh my god I'm so happy to be back adzoka kumusha iye adzoka tambanudzai maoko ndadzoka kumusha amen Hallelujah. Arida kutendawo Mwari, ndinofara kana ndiri pakati penyu. Ndinotenda Mwari, ndakanga ndambokumbirwa ndimbozoparidza but ndandisipo, ndandakamboenda kuCanada kundoparidza saka ndakadzoka. Ndinoda kungotenda Mwari naizvozvo. Ah, taverengerwa zvakanaka, tikaimbirwa zvakanaka. Ah, Mwari verugare vakanaka vatisanganisa zvekare. Muviri nemweya zvichiri pamwe chete. Taverengerwa nyaya yedu yabva kuna Joshua chapter 6. Inyaya yatakanzwa kakawanda, inyaya yakaparidzwa mazuva mazhinji, asi ndangozoitsinidzirawo neimwe nyaya iri kuna Exodus. Munogona kuzoiverenga zvenyu pana Exodus 24 iri nyaya yaMoses, but pane vhesi randandichingofarirawo randaona ipapo riri pavhesi 15 yekuti zvino Mozisi akakwira mugomo gore richifukidza gomo. Kubwinya kwaJehovha kwakagara pagomo reSinai gore richifukidza mazuva matanhatu. Nezuva rechinomwe wakadana Mozisi ari mukati megore. Amen. Nyaya yedu yataverenga yanga iri nyaya yaJoshua. Joshua akanga adaidzwa kuti atungamire vana veIsrael. Mozisi paya, Mozisi uyu paya paya paakanga anzi nongedza dombo, vana veIsrael ve, ve, ve vapopota vari mugwenga vachitaura kuti haa isusu mvura yataona inovava Inovava pamara. Haa Moses akabva aita ukasha akashatirwa ndobva anga audzwa naMwari. Akabvunza Mwari, Mwari vakamuudza kuti inda unonongedza dombo iye ndokubva arova. Arova kudaro Mwari vakati haa zvimwe zvese waita, zvese wakaita asi hauna kuteerera instruction. Asi kupinda muCanaan hauchapindi. Haa ipapo ndakanzwa kurwadziwa after all Moses zvaakaita asi zvimwe zvese zvakanzi wakaita hako asi izvi watokanganisa wakarova dombo instead of kutaura zvandakakuudza kuti udini unongedze dombo. Saka ndaona nyaya iyi yakandikoshera nyaya yeJericho. Joshua akanga ariye ndiyo paakazotsara manje pakazofa Moses. Joshua ndiye akazotsara. Achitungamira vana veIsraeri. Ndangoti ndingopfuura neipapo muzive kuti why Joshua akazosara achitungamira vana veIsrael. Ende ivo vanhu vese vakanga vachinetsa vaya mugwenga vaya havana kuzopinda. Vanhu vakazopinda vana vadiki. Vana ivo vanga vasati vaitwa circumcised, vakabva vazochecheudzwa. Vana vakati havangapinde muKenani vasina kuchecheudzwa, asi vese madzibaba avo akafira ikoko. Ndangoti ndingokuudzaiwo nyaya iyi, yandikoshera nokuti ndaona kuti it's a story, it's a scripture yakabata mweya wangu, kuti handisi kuziva kuti iwewe uri kuteerera here Mwari. Uri kuteerera here Mwari madekwana ano? Are you listening to God's instruction? Joshua akaudzwa kuti akanga azviona, akaita an example, akaona zvaakataridzwa naMwari, akatarisa akaona kuti a ah, zvechokwadi inini ndikasateerera, ndikasaita nemo nemo, haa, upenyu hwangu hakunyatsomira zvakanaka. Ndakaona vanhu vazhinji vasina kuteerera, even vabereki. Mumwe mwana haana kuteerera vabereki, mumwe murume haana kuteerera mudzimai wake, mumwe mukadzi haana kuteerera murume wake. Zvine mviro mviro, hanzi dzemhanza mapfeka. Zvine a lot of things zvinozoitika pamberi apo nekusateerera. Madekwana ano tauya kuzoteerera, kunzwa kutaura kwaMwari. I don't know iwe kuti wauya kuzoteerera kutaura kwangu here, asi ndauya kuzotaura, kuzotsvaka chiso chaMwari. I came to listen to God's word. Mwari vakatendeka. Pane zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu, pane zvakawanda zviri kufamba mukati meupenyu hwako, asi Mozisi akanzi kwira mugomo. Akwira mugomo, pavhesi yandataura, akaputirwa negore, asi Mwari havana kutaura. Mwari havana kutaura for so many days. Vanga vamudaidza variwo. Madekwana ano ndatumirwa, Mwari vakudaidza kuti ukwire pagomo. Mwari vanogona kutaura newe madekwana ano, vanogona kuunza mapasuro ako madekwana ano, vanogona kunyarara. Zviri kuna Mwari. Amen. Madekwana ano Mozisi akaenda mugomo muya, akagara day number one, day number two, day number three. Dai wanga uriwe neni, ungadai wakanyatsobvunza kuti ndakanzwa here Mwari vachitaura? Ndakanzwa here Mwari vachitaura kuti vada kutaura neni? Waigona kudzika, waigona kudzoka, asi Mozisi akaramba akamira aripo pagomo ipapo. Pavhesi number 15 haana kubva, asi nezuva rechinomwe Mwari vakataura. Madekwana ano Mwari, tasvika pazuva rechinomwe pavari kuuya kuzotaura. Madekwana ano Mwari vauya kuzosangana newe. Madekwana ano Mwari vauya kuzotsanangura zvoupenyu hwako. Mangwanani anoramba wakamira, usaramba uchipopota sezvakaita vanga vari mugwenga vakafira imomo. Ramba uchiteerera kutaura kwaMwari. Jehovha vari kutsvaka mwoyo wako madekwana ano. Haleluya. Madekwana ano ndoda kutiwo mumwe agopota achindito amen. Ndogona kunge ndichizorasika kana kunge ndichifunga ndichiripo, ndandisisi palive. Amen. Saka Joshua akagara pagomo paye, akateerera Mwari. Mwari vamudana vakati, ndoda kuti utore areka, ugotora mapirisita, ugotora vanoridza hwamanda, ugotora vanotungamira vanenge vane mabakatwa vanawo. Akaudzwa zvinhu zvaaifanira kuita. Joshua akanga achitotyawo Mwari, akati, inini zvinhu zvandaitirwa izvi ndakufanira kuteerera. Joshua akatsanangurirwa kuti unofanira kufamba navo vanhu ava, muchafanira kuenda muchitenderera Jeriko zuva rimwe nerimwe kusvikira ndakutaurirai pamuchazotaura. Hanzi ipapa zvakanzi, handisi kuda kunzwa munhu anotaura, nokuti akanga achivaziva kuti vanhu vayava ndo vaya vaive mugwenga vaipopota popota, vaitaura. Akati, handisi kuzoda kunzwa kutaura taura. Muchatenderera number one, muchitenderera number two, muchitungamirirwa neprocession yeareka, ichitungamirirwa nemapirisita, ine vanhu vairidza hwamanda. Handisi kuziva kuti iwe uri kuteerera here. Mwari zvavari kukutaurira. Kana vataura kuti chimbomira kutaura, chimbonyarara. Kana vati enda unotsanya, chimbonyarara. Kana vati aiwa, zviri kuitika kuupenyu hwako zvinoda kunyarara, waakuda kupinda paRunyararo Technical College, ndo pavari kuda kukupinza. Akutaura taura paya, Mwari havasi kuda kuti ugare uchitaura. Mwari vari kuda kuti umbonyarara. Nyararisa, nyararisa mangwanani, madekwanano. Nyarara kana baba avo vasikazadzoka, chimbonyarara. Nyarara kana mwana uyu akapopota, chimbonyarara. Nyarara kana kubasa ukatukwa, chimbonyarara. Oh my God, my God. Mwari vari kukudzidzisa kunyarara. Ranyararo University. Haleluya. Haleluya. Joshua akateerera, akagara pandima yake, akadaidza vanhu, vakatenderera, vakatenderera. Ndofunga ipapo, ndofunga kana vanga vakateiswa mazipi muromo yavo, ndofunga hameno Mwari zvavakaita, nokuti isusu tiri vanhu tine nature yekutaura. Tikangoona chero apfuura nehembe yake, haana mbochena, hameno dai anga asina kupfeka, angadai apfeka Haleluya. Eblack, dai anga apfeka wigi, kawigi namai Marapa nhasi anenge vanenge vaita kunge kamuchembere chaiko. Aiwa kani, tinotaura zvakawanda, asi Mwari vakaona kuti vanhu ava ndingapedza zvekare, ndingauraya zvekare. Akaona kuti anga achizouraya nevana vacho vanga vasara, nokuti madzibaba ako akafira mugwenga. Haleluya. Zvikanzi nyararai, nokuti kangani vadikani katinoti kana tikaona chinhu tinotaura? Ndinonyatsoziva inini gore randakanga ndinava Maramba, ndaiti ndaitoziva nepavakanga vaenda vakasadzoka, nezvavanga vakatopfeka, nenguva yavakabuda, nenguva yavasina kudzoka. Ndaiziva zvese nedate racho. Oh my God, my God. Ndaitendine photographic memory yekuchengeta. Hapana chandanga ndisingazivi, hapana chandanga ndisingarangarire. Oh my God. Daita daiti daitaita iyoyo ndima iyoyo yekuziva shoko raMwari, rokuti ukariverenga unotaura kuti it is written. Jehovha vakati aiwa, musadya, musadya muchero. Dai Ivha akanga arangarira, akateerera kuti usadya muchero, kwakadai kusina rufu. Asi rufu rwakauya nekunzwa zvaakanga achitaurirana newakaipa, nadhiabhori, achinzi iwe ukasadya muchero uyu, Mwari havasi kuda kuti uwane zivo. Pane zvakawanda zvatinoita vadikani. Vadikani, madekwana ano ndaona kuti nyaya iyi yakandinakira, nokuti inondidzidzisa kumirira Jehovha. Mirira Jehovha, vachawanikwa. Mirira Jehovha, vachataura, nokuti ukabva panzvimbo yavanenge vakuudza kuti unofanira kunyarara, unofanira kumira, unofanira kumira. Mozisi akati kana imukasaenda, ina handiende, ina handigone kutaura. Akaziva kuti anomutaurira ndiJehovha. Oh my God, my God. Jehovha ndiye anokutaurira madikwana ano. Chero ukanyarara, vanhu vakakuza, but there is a God who will speak for you. There is a God who is going to fight for you. There is a God who is going to stand for you. Oh my God, my God. Oh, he's a good God. Jehovah ndimwari vanoshamisa. Hazvina basa kuti wapindana nei, asi Joshua akateerera kutaura kwaMwari kuti unofanira kutenderera kekutanga, ugotenderera kechipiri. Vanoziva kusasimba kwako, vanoziva what you are going through. God knows your story. He knows your name. Mwari vanoziva zita rako. Hapana angataure nezvako zvisingazikanwi naMwari. Nyararisa, usacheme, iJehovha wedu vanokuchengeta. Mwari vedu ndo vanokurwira. Vakati vengeance is mine. Oh my God. Hazvina basa kuti Watariswa neziso namai Maramba, washorwa namai Maramba, ah, wataurirwa, wareverwa nhema. O, oh, hazvina basa kuti baba manyeperwa. O, oh, hazvina basa kuti manyeperwa kuti makadanana nanhingi imi musina. Vamwe, pane vamwe vanoda kuputsa dzimba. O, oh, pane vamwe vanotaura mashoko asiriyo, vadikani. Oh my God, my God, Jehovha ndishe madekwana ano. Haleluya. Amen. Joshua akateerera kutaura kwaMwari. Vakatenderera kechitatu, vakanyarara. Yanga iri runyararo university vachifamba. Imbofunga pane 1000 people, 10,000 people vachifamba. Vakanzi, "Handisi kuda kana kunzwa sound," nokuti Mwari vanozvirakidza kana manyarara. Mwari vanozvirakidza kana mazvipfigira, sezvakaita mukadzi uya akatora mafuta. Anzi naErisha, "Une chii chaunacho?" Akati, "Ndine tumafuta." Vakanzi, "Pfigiranai mumba nevana vako. Enda unotora zvigubhu mumanext door uchikumbira, ugoona kunaka kwaMwari." Vakazvipfigira mumba, vakatanga kudira mafuta, vakatanga kudira mafuta. Mafuta haana kupera nokuti vakateerera instruction yemunhu waMwari. Teerera kutaura kwaMwari. Hazvipere, hazvipere. Jehovha vanoramba vachikuropafadza, vanhu vachida vasingade, pamberi pevadzivisi vako. Oh my God, oh my God, Jehovha vakavavongwe madekwana ano. Haleluya. Joshua akabva, vadikani, Joshua akandinakidza. Akabva atanga ake kunyarara. Vanhu vakateerera nokuti akavataura kuti mukasateerera, munomuziva, ndiMwari is a consuming fire, ndiMwari vanorova shamhu inorwadza, asi kana mukateerera, ndiMwari vanoropafadza. Madekwana ano ndauya kuzotaura newe, mudikani. I don't know what you are going through. Handizivi kuti uri papi panyaya yako. Pane nyaya yako yawavinga madekwana ano. Hauna ungosumuka nje, hauna ungouya nje. Oh my God, ini ndauyawo neyangu nyaya, nyaya yakuti ndikataura, Jehovha, ndati, "Mwari, teererai. O Jehovha, ndirangarireiwo Mwari. O Mwari, ndashupika, ndapinda mumadhaka. Jehovha, vana vangu havana mapepa, vana vangu they are in drugs. Pane mumwe asina kurooriwa, pane mumwe akarwara nezuro." Ini kungotaurawo nyaya idzi, Mwari. Ndiunenge uchingotaurawo nyaya dzako, taurawo nyaya dzako nemo nemo. Pane umwe mwana akaitiswa pamuviri marimwe zuro, pane vamwe baba vakatiza kumba marimwe zuro. Taura nyaya yako iwe wakanyarara, wakazvipfigira, wakazvipfigira. Hazvidi maingana, zvakuda iwewe. Iwewe dunga munhu, mira mucloset yako, mira mudambudziko rako, uchitenderera, ukati number one, ukati Jehovha, ukati number two, uchikaunda wakanyarara. Vanhu vanotaura, unoita saHana akanga akuita zvokuti ndandandandandandandanda, anga asingachazikamwi kuti ari kuti chii, because mwoyo wake wanga waita mahwekwe naMwari. Oh my God, my God, my God. Anga asvika pakuzamirwa, anga asangana naJehovha. Sangana naMwari madekwanani. Tenderera kechina, ugotenderera zvekare. Tungamirwa neshoko, tungamirwa neareka, tungamirwa nevapirisita. Oh my God, zvakataurwa kuti, "Ini ndichazokuudzai pamuchapururudza." Haikona ungoti chese chese wapembera. Mirira Jehovha kuti vakuudze. Mirira Jehovha kuti ndopauchapururudza, ndopauchatora. Ah, hwamanda paicharidzwa, "Ndichazokuudzai kuti muchapururudza." Pane nguva yekumirira, vadikani. Pane nguva yekunyarara, vadikani. Mirira mangwanani, mufaro uchauya. Mirira, mudikani, mirira mangwanani. Oh my God, mufaro uchauya iwe. Mirira mangwanani, mirira, mirira, kumirira. As those who wait upon the Lord. Vachabhururuka semakondo. Avakamhanya havanete. Wamirira Hallelujah. Jehovha. Vamwe havamiriri. Unomhanya mhanya ugondotsvaka zvipi, ugoenda kuna muprofita vakakuudza kuti aiwa, sekuru vako vaya ndo vakakukanganisa, amai vako chaivo ndo vakakuroya. Mirira mangwanani iwe, Jehovha vari kugadzira nyaya yako. Havasati vapedza Hallelujah. neweiwe. Nyararisa, usacheme, ndiJehovha vanoropafadza. Oh my God, my God. Ndaimba kamwe karwiyo kokuti kana Mwari mimi mukasataura, mukasataura pakati pedu, ndianiko, ndiani ungataura? Kana Mwari mimi mukasataura, mukasataura pakati pedu, ndianiko, ndiani angataura? Ndimi Mwari veurova varombo, ndimi Mwari vechirikadzi, ndimi Mwari venherera, ndimi Mwari vevakarasika, ndimi Mwari vemuvari mumabhawa, ndimi Mwari wepfambi. Mwari munorangarira, Mwari munoregerera, ndimi Mwari vevana vedu vasati vaziva Mwari. Ndimi Mwari munorangarira. Kana mukasataura murimi, ndiani Hallelujah. angataura, Mwari? Kana mukasarangarira murimi, ndianiko angarangarire? Oh my God, my God. Joshua akamirira kutaura kwaMwari. Aleluya. Hallelujah. Akamirira. Vadikana, mheno chawakamirira. Hanzi kumirira wakatiwira, kurinda wakatiwira, wakanyarara. Tainzi nana baba vedu makare kare, munhu anofanira kunyarara. Waingotariswa neziso, wanga usingaiti zvokutamba. Kana waona ziso ramai vako, chero vasina kutaura chii, Hallelujah. waingoziva kuti pane nyaya yamuka apa. Vanhu kana vaenda, ndichaiona nyaya iyi. Mwari Hallelujah. vari kutarisa, vari kutarisa kuti ndatinyarara. Kubata ndekwangu, kurayira ndekwangu, kutonga ndekwangu. Pane akarwadziwa nezuro, pane akatambudzwa nezuro, asi kubata ndekwaJehovha. Pane vamwe mai vandinoziva vanga vafirwa nemwana wavo, vakatambudzika kuti vaendese vamwe vana vavo kuchikoro. Mukuru wacho ndiye anga aiendesa vana kuchikoro, asi Mwari vakarangarira kubata kwavo, vakarangarira madhumba avaipfeka, vakarangarira kuchema kwavo. Misodzi yako haisi kuendera pasina, mudikani. Nyarara kusvikira waudzwa wamanda kuti ichariswa nguvai. Nyarara kusvikira wasvika panhamba 7. Vakati vasvika panhamba 6, vanhu vanga vakungoti, "Zviri kuitika here?" Tinogona kuzvibvunza zvizhinji zvatakamirira, vadikani. Vamwe vakamirira maimmigration papers, vamwe vakamirira michato, vamwe vakamirira vana kuti varoorwe, vamwe vakamirira kuti vana Hallelujah. baba vagadzikane mudzimba, vamwe vakamirira Hallelujah. aiwa kani vedu wemabhizinesi, vamwe vakamirirawo kuvakawo dzimba. O, chiko chawakamirira madekwana ano? Ndaona mumwe mufananidzo wakaita sezvawakaita mudzimai kana kuti murume. Wagadzirira muchato wako, wagadzira zvose zvinogadzirwa, waroora, wabvisa pfuma, wakutosvika kuti, "Oh my God, ndaakusvika paya paya pandaakuti ndichiwana mudzimai." Wosvika mukereke, wondomira, wakunzwa kwakuitwa "Here comes the bride", kwakuridzwa aiwa song yekuti aiwa makoti vaakupinda muchechi. Wogomirira, ugotarisa, ugoona makoti haasi kuuya. Ugotarisa, uchamboenda, uchacheuka, wotombotarisa. Kumirira kunonetsa, vadikani. Kumirira Hallelujah. kunonetsa, vadikani. Chinhu chawanga wakamirira kwemakore kuti ndaakuzowanikwa, woona mukomana wacho haachauyi pachechi musi womuchato wako. Wona musikana uya haachauyi kualtar musi wemuchato wako, asi ndinoziva kuti vanomirira Jehovha, oh my God, vanopiwa simba idzva. Havamhanye, havanomhanya, asi havanete. Vadikani, unozoona mudzimai akupinda, murume akamirira, anonzwa kusekerera, agona kunyemwerera. Unoona musikana akufamba achiti, "Ndiro zuva rangu iri." Ndati ndikuudze nhasi, ndo zuva rako rawanga wakamirira Jehovha kuti vataure. Mai, endai paRunyararo University, nyararai muchinyengetera, zuva renyu richasvika. Musi wachi7 o Joshua akazotaura akati, "Muchaona sign yandichakupai yekuti chidanidzirai." Pane zuva rauchadanidzira, asi aino kumirira kunonetsa. Kumirira hakuite, kumirira kunonetsa, kumirira hakuite, kumirira kunonetsa, kumirira hakuite. Mweya Mutsvene muri panzvimbo, Mweya Mutsvene muri panzvimbo ino madekwana ano, takamirira imi. Pastor Madonna, kana kuti mapamira zvita iye takaiswa pazvita. Kumirira kunonetsa, vadikani, asi vanomirira Jehovha vanopuhwa simba idzva. Pakupedzisira, vadikani, muguta, guta hanzi ranga rakavakwa zvakasimba kunze nemukati, zvakasimba kunze nemukati. Oh my God, my God. Hanzi hapana vaibvumidzwa kupinda kana hapana vaibvumidzwa kubuda. Vana veIsraeri vakarwirwa naMwari, vakati, "Ndakupa instruction." Akatoudzwa asati ahwina Joshua kuti guta ndakupa. Mwari vanotoziva nyaya yako, mudikani. Nyaya yako yakatohwinwa kudhara pamuchinjikwa, yakahwinwa, vadikani. Muchinjikwa wakatipa upenyu, vadikani. Muchinjikwa wakatipa kukunda, vadikani. Takabviswa misodzi, yakapukutwa pamuchinjikwa. Vana vedu vakarwirwa pamuchinjikwa, dzimba dzedu dzakarwirwa pamuchinjikwa. Hongu, hazvisati zvasvika, but asi he is coming. God is still coming for you. Mwari vachiri kungouya, vari kuuya kuzotora iwe madekwana ano, vari kuuya kuzokugashidza ropafadzo yako. He is still on the throne. Havasati vabva pamuchinjikwa, havasati vabva. Vakabva pamuchinjikwa, vakafira iwe. Madekwana ano nyaya yako yakatokundwa, nyaya yako yakatogadzirwa kare. Kana pane vane maimmigration papers, it's just a question of time. Mumwe nemumwe nenguva yake, mumwe nemumwe nenguva yake. Vadikani, ndinonamata madekwana ano, Jehovha vari kurutivi rwako. Jehovha vachakugashidza chaunoda. Mirira nguva yako. Nguva yangu haisi nguva yako. It is your time next time, it's going to be my time next time. Tinopinda munzvimbo dzedu nekusatya. O Mwari wedu vanotiitira. Akazonzi Joshua kechi7, oh my God, muguta umu manga mune chimwe chifeve changa chirimo. Rakabhi akanga abatsira o vanhu vaMwari. Ngirozi dzanga dzaenda, vasori varimo, vakanzi, "Asi kana modzoka, Mwari chandinongoda kuti mundirangarire." Rakabhi ndofunga akamirira asingazive kuti nguva yake ichasvika, vadikani. Oh, nomusi wechi7, my God, seventh time, my God, vakanzi vanotenderera ka7. O neurongwa hwakanga vapuwa kuti areka yanga ichifanira kunge ichitungamirirwa, vaprisita varipo, vairidza hwamanda varipo, vanga vane mapakatwa varipo, zvese izvozvo vakateerera urongwa hwaMwari. Uri kuteerera here urongwa hwaMwari? Uri kuteerera here kuti Mwari vakakurongera chii pavana vako? Mwari vakataura kuti chii pazuva riya rawakanamata? Teerera kutaura kwaMwari, usateerera kutaura kwevanhu. Tinogona kukubvisa paurongwa hwaMwari. Oh my God, my God. Zvinamatire, zvibvunze ugere ipapo. Kuti zororo nderevatsvene. Madekwana ano uri kuenda here? Jehovha kana vakauya uri kuenda here? Ndinoenda here? Uri kuenda here? Unoenda here? Unoenda here? Unoenda here ikoko kudenga? Unoenda here, mudikani? Mirira kutaura kwaMwari. Ndakamirira, ndikatiwira, ndakanyengetera, ndikachema, misodzi ikabuda, ndikati, "Mwari, muripiko? Ndiri kukutsvagai, Mwari wangu. Oh my God, muripiko, Mwari? Aa, ndakutsvagai, ndatenderera guta, ndatenderera kwose kwose, ndatenderera kwose kwose." Asi musi wechi7 Joshua akataura kuti, "Chiridzai hwamanda. Ndauya kuzoridza hwamanda, iwe mudikani. Ndauya kuzoridza hwamanda yako iwe. Ndauya kuzoridza hwamanda yako." Mwari vari kurutivi rwako. Jehovha vari kukushanyira. Jehovha vari kupindura madekwana ano. Pane mumwe achabatwa nemujenya madekwana ano. Pane mumwe acharangarirwa. Shoko rako nderako, harisi remumwe munhu, nderako. Kana ropafadzo iri yako, ndeyako. Mweya Mutsvene ngavakuchengete. Mweya Mutsvene ngavakuitire zvakanaka. Oh my God, my God. Mwari havarambi vakanyarara. Ndakuudzai, pana Mozisi akaenda akandomirira Jehovha kusvikira Jehovha vakazotaura musi wechi7. Ndopavakazotaura naMozisi, asi akagara mugomo for 40 days and 40 nights. Oh my God, it might not be today, it might be 2 years from now, it might be a decade from now. Ndakamirira mhinduro yangu inini. Ndakachema, Mwari vakandipindura after 10 years. Oh my God, oh my God. If God did it for me after 10 years, he can do it again, my God. He can do it again for you, my God. Jehovha vakapindura pinduro madekwanano. Ndangoya kuzokugachidza. Usagumira panzira. Teerera kutaura kwaMwari. Usagumira kutenderera Jeriko. Jeriko rakatendererwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nomusi wechi7 rakatendererwa, rakatendererwa kusvikira 7 times. Vakabva vazoridza hwamanda. Hwamanda yako ngairire. Hwamanda yako ichanzwikwa. Mutsindo wako uchazikanwa. Vaikutarisira pasi vaye vachakuziva. Isu tanga tisingazikanwi isu. Tanga tisingatombozivi kuti tinoparidza. Tanga tisingambotombozivi kuti tinonamata. But asi when the God of Abraham, Jacob and Israel and Isaac, when he visits you, kana Mwari vakuropafadza, vakakushanyira iwe Rakabi, oh my God, history ichakuziva. Rakabi wanhasi uchazikanwa iwe. O Rakabi akazikanwa, akapinda mumabhuku. Oh my God, kana Rakabi akazikanwa, chaiva chifeve, ko iwewo anouya zuva nezuva paprayer line? Jehovha vakanganwi kuchema kwako. Jehovha vakanganwi kutenderera kwako. Mweya Mutsvene ngavakuitire zvakanaka. O Jehovha vakandiitira zvakanaka. Nanhasi ndichiri kungovarumbidza. Nanhasi ndichiri kungotsvakawo chiso chaMwari. Hazvisati zvapera zvatiri kuchemera. O, ramba uchimhanya, ramba uchifamba, ramba uchichema. Vangaseka, vangaseka. Enda unokumbira. Ose mukadzi uyo akakumbira macontainers, akakumbira zvinhu zvanga zvisina zvinhu. Vakati, "Ndipeiwo asikana." "Ndipeiwo." Haana kuvataurira zvaidiwa chii. Akapedzesera akabva andozvivharira mukati memba nevana vake. Zvivharire mukati memba nevana vako iwe. Jehovha kuti vadurure mafuta. Vachadira mafuta, mafuta akaramba achingodururwa, akaramba achingodururwa. That's how your blessings will come. Ndo zvichaita maropafadzo ako, acharamba achingodirwa, achingodirwa, achingodururwa kudzimara Hallelujah. Jehovha vachiuya. Mweya Mutsvene ngavakuitirei zvakanaka. Joshua wanhasi, ramba uchitenderera, asi teerera instruction yaMwari. Mwari vakutaurira kuti kudini? Areka yavo pamberi nemaprisita vanoridza hwamanda nemabhosvo, ngavazoridza. Vakazoridza, Jeriko ikakoromorwa. Haina kusundwa nechimwe chinhu, but yakasundwa nerumbidzo. Sunda Hallelujah. zvinhu zvako nerumbidzo. Judha wanhasi, praise, push, push until something happens. Pusha uri mulabor, mwana wako apedyo, mvura yakuda kubreka mawaters, mvura yako yakuda kubudisa mwana. Mwana werumbidzo achaonekwa, uchapupura. Mweya Mutsvene ngavakuitirei zvakanaka. Zita raMwari rivongwe nekusingaperi. Amen and amen. Ndokudaro kupupura kwangu ikweyo. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Amen. Amen weduwe. Ah, Pastor, ndakakusuwai. Ndisai pamiti tipururudze. Munorinzwa here shoko iro kubabaya semunondo kuri kubaya? Inoteerera. Hallelujah. Hey, my Amen. Hallelujah. Oh my God, oh my God. Fire, fire, fire. Ah, maya, tiri kuma munoziya paprayer. Amen. Maita pastor, maita pastor. Kukomborerwa neshoko.